It's Annah Lodza one, aka Mr. Mujoma. We depan BVS production, focus. Your chefs. What is the one original again? Ring my simple chichinari. Never to them. Chona no on the things that we say. Usangwa mbe unyerere. Matambutiko aripa uriya sere. Mana wa mai mira ni kurumenzeve. Konzwe. Mana wa mai. Life I see is kuipa kwema saiso. Unotoshanda kuti uwane ndai. Ukasadikitira you keep on crying. Chona mifunzo uende kuvakuru. Varipo nyangwe varipa churu. Uva uze makashanda shkuru. Asi makasiya sina chikafu pateburu. Makatamsa mkana. Ashimwe makaita nekusada. Inguva yakwana life I know is less just wekada. Vakatamsa mkana. Ashimwe makaita nekusada. Inguva yakwana life I know is less just wekada. Zvinonetsa kutsanangura asina shevhasi mangoma todambura. Tane nguva tichingotambura saka nhasi uno tinozvitaura. Zvimwe vetsinza kutitsikirira ndoziva variko imbobuda mzira. Tine nguva tichishingirira saka nyuze nerini patitaitira. Yes guys, welcome to our show BVS production. My name is Annah. So I'm gonna be with you till we end up this show. Mangos wonero hands makatamza mgana. Anyway, jiri say. Masimba. So I think one wakawanda vangada kuziya kuti munoitwa vanishi. Okay, zita rangu inini rekuberekwa ndinonzi Lodza nire basa ndinonzi Lodza Mujoma. Saka Lodza Mujoma mani makore mangani muri music industry? So far gore no rare 4. Saka pa 4 years zama muri music industry. Apa ma challenges amakasangana nawo kana amtiri kusangana nawo? Right, ma challenges ekutanga mona inini ndobva kumarondera. Saka kumarondera ndakaona kuti ndakadiscover kuti quality yedu nemarketing yekupusha music ngerilo. Ndosaka muchiona tiri panapa nhasi tiri kuzama kutsvaga kuti tiwane quality nekupushirwa maworks zvakati kuire mchana. Okay, ningada kuziya, I think vanongada kuziya kuti ndeipi musical studio yamushandisa uye ndiani ari kufambisira manzini. Right, so far tinoshandawo nemastudio akati asi yandiri kunyaushanda nayo izvezvi BVS inowanika kumufacos pa7 ndo patinenge tiri. Ndiri kushanda naBoss Bingu, DJ Nungu nevamwe vanenge vari behind the scene. Okay, saka ndanzwa song yamamuchimba makatamisa mukana ndeparitimu ripi? Right, iyi song inongotaura yega ndepa BVS mufacos rhythm. Chii chakaita kuti muzwe malyrics yayo makatamisa mukana? What's the name of the song by the way? Right, song inonzi makatamisa mukana. Right, inini song ndaida kuzama kutaura kuti kune matorarama mumakommunity unosangana nevanhu vanenge vachingoti inini dai vabereki vangu vasina kuzodai dai tiri palevel yakadai. Saka ndo zvandiri kuti kune vacho vanenge vane mibvunzo iyoyo nematambudziko akaita sewani ngavambodzokera kuvakuru vanombonooneswa kuti orit ko pakakanganiswa pacho ndepapi kuitira kuti ivo kana vachizokwanisa kutangira ipapo vachienda to the next level vokwanisa vachiendera. Aiwa zvinokuzwa. So guys, I think mangozvinzwira mega hanzi makatamisa mukana and song iri parhythm inonzi BVS mufacos rhythm. Aiwa kapari kushandwa. So what I'm gonna do right now as we close this show, ndoda kuti utidzokoredzerawo song yepa BVS mufacos rhythm. Okay. So guys, see you next time. Ndambosiya Mujoma vamboita zvinhu zvavo. When it's a man original again, Rimba Simple Chichinari, never to them. Chona no on the things that we say. Usangwa mbe unyerere, matambutiko aripa uriya sere. Mana wa mai mira ndi kurumenzeve. Konzwe, mana wa mai. Life I see is kuipa kwema saiso. Unotoshanda kuti uwane ndai. Ukasadikitira you keep on crying. Chona mifunzo uende kuvakuru. Varipo nyangwe varipa churu. Uva uze makashanda shkuru. Asi makasiya sina chikafu pateburu. Makatamisa mkana. Ashimwe makaita nekusada. Inguva yakwana life I know is less just wekada. Makatamisa mkana. Ashimwe makaita nekusada. Inguva yakwana life I know is
asina shevhasi mangoma todambura nasi uno tinozvitaura nekuti tane nguva tichingotambura zvimwe vedzinza kutitsikirira ndoziva variko imbobuda mzira tine nguva tichishingirira saka ndiudze nderini patichaitira from the top akatamtamkana Lodza wani panikes yo big up boss Bingu BBS Lodza wani panikes again ne what to them tona noronde dzinza zvisere usangorambe unyerere matambudziko ari pauri azere mwana wamai mina ndikurume nzeve ikonzwe mwana wamai ilaife haisiise kuibva kwemazaiso unotoshanda kuti uwane ndai ukasadikitira you keep on cry tona mibvunzo uende kuvakuru varipo nyangwe vari pachuru uveudze makashanda zvikuru asi makasiya sina chikafu patebhuru makatamisa mukana zvimwe makaita nekusada inguva yakwana life ano is let's just work harder vakatamisa mukana zvimwe vakaita nekusada inguva yakwana life ano is let's just work harder zvinonetsa kutsanangura asina shevhasi mangoma todambura nasi uno tinozvitaura nekuti tane nguva tichingotambura zvimwe vedzinza kutitsikirira ndoziva variko imbobuda mzira tine nguva tichishingirira saka ndiudze nderini patichaitira vakatamisa mukana zvimwe vakaita nekusada